Okay, ndo chirongwa chedu chatinoti susu make it or break it. Ndofunga takambotaurawo nababa Ashi vakatiudzawo nhoroondo yeupenyu hwavo. Nhasi tawana rombo rakanaka rekuona gogo vaAshi. Makadipo gogo vaAshi? Muri wapenyu henyu mai? Handiti ka? Kuri seko kwamabva? Kuri nani? Mai takawana nguva yekutaura nababa Ashi vachitiudzawo nhoroondo yemarriage yavo, yewanano yavo nemudzimai wavanaye iko zvino. Right, ndimi makabereka baba Ashi? Ndini, hakuna mumwe, ndimi. All right, mama makaita vana vangani? Inini vana ndakaita 10. 10? Yeah, wakafa 5. All right. Vasarawo 5. Vasarai 5. Okay. Saka vanakomana toti pane vasara vangani? 1 chete. Baba Ashi ndiye mwana wenyu mwanakomana? 1. Handiti? All right. Mai mungandiudzawo here nhoroondo yekuroora kwababa Ashi kubva kumadzimai yake ese akaroora kusvika nhasi uno, chii chiri kumboitika? Ini ndiwa ndashaya kuti problem yacho iri pati kana kuti munyamawo here. Ndashaya kuziva vese vakadzi vake vese vanongoroora problem ndeimwe chete, mbopanze kumba. Akazvibata ndiko kunesana kwaari kuita zvazosiyana. Alright, handepa mukadzi wekutanga chii chakaitika, akaroora rini, akaita vana vangani, vakazosiyana sei? Mukadzi wekutanga akaroora makatobvisa pfuma? Nototi mwana wacho tinotowa naye Ashi wacho. Alright. Akasiyana neproblem imwe chete yekuita kumbopanze kumbomba. Inini amwene wacho chaivo chaivo ndikatomubata kuti ndega. Muroora? Ya, chaizvo. Amai Ashi? Amai Ashi chaivo chemukadzi wekutanga? Chaivo wekutanga wacho. Makambata papi sei mai, makaita sei? Mumba muna amai vake. Kwamai vake kwaakaberekwa? Akati ndida kuenda kuna amai. Ndakatiri pamwe chete padhuze nepadhuze. Alright. Kumusha mumwe chete? Kumaraini? Ini vandazosimukawo pandaenda ikoko. Ndakatoudzwa. Ini ama Ashi wauya kunoku waendako. Ndikati ama Ashi ndawadzwa achiti ndoda kuenda kuti ndoda kuenda kuna amai, kwaamaiwo. Asi wati handisi kudzoka norarama. Ndanzi kunyemba. Apa vanhu vari kukuudza? Vanhu vekupi, vekumaraini? Zvikanzi endai moita kunge hamheno chawasiya, moita kunge hamheno chamuda kunovapa. Ndikati ndova ndakaenda, ndova ndikosvika ndikutovaonawo nomurume mumwe. Makaona vachiti? Vakatorara mumba. Mumba mamai vavo? Kwaamai vavo. Dzadziri nguva idzi? Manai. Manheru? Imi makangosvika muchingovhura? Kwakudini? Hapana zvandakaita, ndakangobuda. Iye akati chii? Hapana zvaakataura. Akatozvona mazvibata? Right, mubva maita sei? Vanongonyarara nazvo. Kuti achidzoka kuenda kumba haachada. Aidzoka sei, ainyarara paine zvaangaita? Kunyara. Inini handina kutaura. Ini ndakangoenda endai kumba kwenyu. Uyu ndiye mukadzi wekutanga? Vazotora mumwe manje wechitu amabhaironi. Handina kugara nawo kumusha, waingouya wachidzoka vachigara kupi kuHarare? Wainzi mai Bhaironi? Mwana wababa Ashi? Anowana 2 nababa Ashi naamai Bhaironi? Wakomana wega wega. Alright. Wese wana amai wavo, wakomana iwavo. Baba Ashi ndiye akutobhadhara mari yechikoro yevana ivavo? Andovabhadhariwa. Ndaini ndakatomuti kushaya kwangu shuga kumba hakuna problem mba, sadza ndinaro. Ndichiri kugona kuita sei? Kuzvishandira, kuzvirimira. Vana ndavaite sei? Chengeta vana vavo. Ngavaende kuchikoro. Zveshuwa vana vari kuenda kuchikoro vakudzidza kuSt Paul's. Alright. Ndoko vari vese vari 2. Ava vana vamai Bhaironi? Vese Bhaironi naCarrots vese vakuenda kuchikoro. Alright. Okay. Uyu haana mwana naye kana 1. Alright, aiwa ngatimboendai pana mai Bhaironi. Saka amai Bhaironi vakazoenda sei? Akabatana vega nezvikomba ipapo pawo ipapo.
pasamaritenzi pawaigara wasati waenda kwavo akabva azvibata right. Saka maibhairo kwakubva vaenda kwakuchizouya uyu watiri kutaura nezvaye aita kuti tisangane nhasi, right? Uyu akawanikwa rini? wakawanikwa mabhairo nonga watogara gore waenda ndipo wakazowana waiye right. Uyu havana vana vese? havana kana vana. Okay, asi ndiye watingodaidza kungoti hedu amai Ashi, asi handiye akabereka Ashi. Aiwa, handitika. Right. Saka chii chiri kuitika neuyu mai? Ngatichitanga kubva paakawanikwa mudzimai uyu, chii chiri kuitika? Mukadzi uyu gumbo panze, gumbo mumba ndoranyanya. Murume anoshanda basa rechigadhi, anoshanda usiku. Kana ari kubasa yasara aitora mumwe murume achipinza pai mumba imomo. Zvamunoziva here mai zvamakaudzwa? Marendroad yacho anototaura, mumwe rendroad aitotaura iyewo kuGrenville ikoko achitaurira musikana kona ivo uyu hanzvadzi yako chaiye chaiye here uzvikanzi ndiye wati kutoti baba. Hatina baba pambaperi, baba wedu wakafa. Hatina imwe hanzvadzi ndiye kana kuroorwa pedu kwese iye ndiye anoita sei, anotoziva zvese, anotochaja kumaezi, ndiye baba wedu. Tona madii kumbomutaurira hanzvadzi zikanzi handikwanise, ndibaba handina matauriro andinoita. Wachitogara pamwe chete mumba mumwe chete iyoyo. Saka chikomba chaizobuda kuseni uyu akudzoka, zvikomba zvaiziva here kuti munhu akaroorwa? Zvaitoudzwa ka kuti chienda akuuya. Vamwe hanzi vaitotaurawo zvavo kuti amugadhi vayo akuuya manje gaitichibudawo tiende. Alright. Saka kubva paakaroorwa vakabva vangogara, baba Ashi ndiye ari kushanda achishandira mudzimai angori pamba. Mukadzi anongoitawo pamwe vachihodha munhu achitengesa-tengesawo. Achihodha kupi? Waimbohodha fishi ikoko achitengesa. Iye zvinezvi manje kuti azotidza aende kumusha kwake uku waihodha mbati achienda kunotengesa kuningirike kwawo kuchinhanga kuna mazoe kuri kuongiwa. Chii chakaitika paakaenda kuSouth Africa? Zvakafamba sei? Paakaenda kuSouth Africa akaenda nepamiri, akangotiza achienda. Akaenda nepamiri? Pamiri pababa Ashi? Patokura pakutoda kuberekwa. Akasvika akanobereka mwana aikoko ari kuSouth Africa. Asununguka hamheno pfungwa dzanga dzadzoka here, ndo paakafona kuti ndasununguka. Ari kuSouth aigara nani? Handisi kuziva kuti aigara nani. Aiwa, asi kana muchibvunza baba Ashi vanoti aigara nani? Iye ari kungoti ndakangoenda ndega kubasa. Alright. Ndasununguka ndane mwana mukomana achimutumira papicha pafoni apa. Ininiwo ndikazitomuonawo mwana wacho. Baba mapikicha? Baba papikicha. Baba Ashi vanga vari kumba, wauya kumba, ndo paakatumira pikicha iyoyo. Uyu ari kuti handani mwana kuSouth Africa, tarisai muone mwana. Akatomubata kudai, ndichitomuona mwana wacho. Ndikati inga zvakanakawo aita mwana makorokoto ndichitofara nazvo. Hakuna kupera kana 1 week ndozonga kuti mwana apa ndoita sei. Alright. Ari kugara nani? Aita agara nani? Iye aingoti handishanda. Paakauya akasvika achichema kuda. Ndikati kuchema kwavo kuita inini handikusi kukuzwisisa. Hauna kuti andiwana munhu. Wakaita sei? Wakaenda wega. Alright. Hande panyaya yemwana. After 1 week abva fona akati mwana afa. Ndakati aiwa zvinowanikwawo. Saka akadii? Akamuviga ikoko? Akavigirwa ikoko. Akavigwa nani? Ane hama dziri kuSouth? Hamuna. Kana ndangopisawo ikoko. Angosainawo kuti pisai. Kana zvokuita. Saka achingobva kushaika mwana ndopaakabva adzoka? Haana kupedza mwedzi miviri ariko akabva auya.
inini kuti ndimuti dzokera ibva kwanga uri zvakandirembera somunhu mukuru ndikati kana zvinowanikwa munhu anogona kupenga nemhumhu zvinowanikwa vasikana mumwe mukuru wachoyo asara mukuru wacho atete akati akana amai mutongera fedzi munoroi munomuda sereki ndikati inini handina problem naye handina dhemeti naye kana zuva rimwe chete raakati tuka hapana saka ndinomuengerera ese anoita izvozvo kupengawo tangonyaradizana vaagara zvaono murume wavo ko iye murume ari kuti chipa ari kuitika zvese izvo ngogara naye achiti pamwe zvichapera aingotiwo pamwe zvichaita achadzikama zvino zvikungoenderera mberi havana 2 months wasungwa nokurwisana nenyaya akasungwa ndiye ivo vabachiva vakasungiswa nani naiye mukadzi havapedze mwedzi miviri wasina kusungiswa kwachinzi aita sei nenyaya yache vanomubata mumameseji eyo zvikomba zvake mumafoni womubvunza akutaura zvimanga vorowana vaenda kunomangara kuti ndaro ndakati iwe ndiwo uri kukanganisa unoenda kumangara unomangarirei uye akaumangare kune hama dzake unodii kuenda kune hama dzake kutaura sekuru wake vari pamorisaka hanzvadzi yamweni padhepa enda unotaura kuna sekuru ndiyo nyaya iriko anoregerei unomhanyira kuenda kumangara kuti andirova ndavai ino vana mwe zvinyararawo ndakandaramba ndakagara pangokuda kana kuenda kwaaita mai manje uko wakandifonera kuti atiza aenda ndikati ndezvako zvipedze hazvineineni ndakagara kuno kumba handiko ikoko zvipedzei mega mega ikoko nyanzi vabereki vemurorai munovaziva ndavaona hanzvadzi dzake ndo dzanoziva pavakanorora vakaroora kupi ikoko kumusha kwake kune hanzvadzi dzakedzo hanzvadzi dzake baba wake vakafa asi amai variko inyaya inosuwisa nyaya inorwadza saka nhai mai imimi pamunenge makagara pasi nemwana komana wenyu baba Ashi right marriage yekutanga mukadzi akabatwa nechikomba yechi2 semufanana uyu wetatu ndizvo right ndichikudzai mai ndofunga pandakakurukura naye achitiudza zvikomba zvaabata ndofunga zvinopfuura 20 zvemukadzi uyu zvemurume uyu saka imimi saamai vakabereka munhu munoti chiinazvo mai ini ndiri kufungawo kwangu nokumaonero yandiri kuonaka ndikaramba ndakangogara ndisina chandataurawo ndichazongoya ndototambidzwa bhokisi kudai apondwa nezvikomba zvomukadzi uyu ndozvandiri kutoona achamuurayisa ine chandiri kungoda dai zvichibvira uyu ngaangosiye zvakadaro mwana wavanhu woenda kumba kwavo akanaka iye usara wakaita sei akanaka nourombe hwake iye nousvinhu hwake woenda zvingatobatsiri zvinhu zvinorwadza zvokuti kana tikasangana tinokwazisana tinopanana mvura manje akamupondesa tinokwazisana here apa amuzokwazisana tinenge takupengerana tikasangana pane zvakadaro hatizovirirana zvachose alright saka paizobatwa nezvikomba munhu uyu haana vana tete here hama dzake dzaimboenda kunoonekwa here kuti dzitaurwe nadzo kuti onaiwo zvaita mwana wenyu hanzvadzi dzake vanozviziva chaizvo izvozvi manyi zvamanyi izvozvi akatandaniswa mumusha nehanzvadzi dzake akatandaniswa ndiye iye mukadzi wacho akasvika kumusha kwavo hanzvadzi dzake dzikapenga kuti wajairi saka iko zvino ari kupi haasi kumusha handisi kuziva ipapa kuti ari kumusha here muroora wacho ndiyaitaura kuti ambuya havakubawo kutete wakanesana nehanzvadzi dzavo kuti chii chakakupa kuti ubve kuno murume wako ukanesana naye chii uri mambara iwewe imi mamai munoziva zvinoita mwana wenyu majairi alright saka zvakaita baba Ashi akatibata
akati no ndaita dambudziko mukadzi wangu anoita zvikomba zvakawandisa. Akati saka tiri kuda kuti mukadzi wangu iye kutoti tsvaga kwaita arikuda kuti wane rubatsiro rwekubatsira mudzimai wake kwete iye. Asi mimi mhai kana makatarisa amufungi kuti mwana wenyu ndiye ari kutoita dambudziko? Ane dambudziko hombe zvekutoti mukadzi uyu akatoshandisa mushonga. Alright. Nokuti uya angorambe achingofunga iye chete ochireka kufunga mukadzi kuti atsvage mumwe mukadzi aroore, ndo zvaakatoita. Alright. Saka imimi sevabereki mwana muri kumubatsirani? Hapana chandandinabhuya, ndoda kutanga ndamboona kuti zvichafamba sei. Asi makore kari kufamba? Kana akagara akasina mukadzi azvina basa rese, chero anowana wake. Aiwa ipapo pacho kapi kuti asiyane nemukadzi sekutaura kwamaita. Pane matanho makakwanisa kuti munge muchitora here imimi sehama dzake kuti munge muchitora kuti munhu asiyane nemukadzi? Izvi zvotoda kutotsara tiri pamwe chete, muri aripo achinzwa zvimatauri yangu kuita kuti zviri nani kusiya zvake iye ari mupenyu, uyu aendiwa ari mupenyu. Wakambotenga property yaikuti waiti ukapinda mumba unoti ndapindawo mumba mumwana wangu munitunzwa, asi iye zvino zvapana. Yakaenda kupi? Anotora achiendesa musha kwavo zvatengesa. Alright. Wangu waodzoka futi. Makambonzwa kuti mwana wenyu vachigara vese nemudzimai uyu, mudzimai akambobva akaenda akanogara nechimwe chikomba imo muGlenview, vari kuchikomba ikoko, asi wenyu mwana ndiye ari kuzomutsvaga omunyengerera omunyengetedza ende achibvunza kuti alright kwaugere ikoko kuri sei, zviri sei, kana zviri kunetsa dzoka mukadzi wangu uye tigare tese. Makambozvinzwa here izvozvo? Ndo zvaakatitaurira ende ndo zviri kutoitika. Kwakutonyengerera mukadzi ari kuchikomba, mukadzi odzoka akadzoka boya vachigara vese. Ano mushonga waakashandisa mukadzi uyu. Because hazvisi normal mai. Hazvisi fair. Hazvisi fair. Pane zvaakatoshandisa mukadzi uyu. Saka muchapaita sei? Tongofambawo. Tongofamba zvakasimba. Right, ndanzwa muchitaura nezvehanzvadzi yenyu. Makambodzudzwa here hanzvadzi dzenyu vana sekuru vake baba Ashi kuti ndo dambudziko mbiri riripo? Vanozviziva. Vanozviziva. Saka vanoti angoti hamene iye muridzi kuti arizofungawo sei, hazvoonawo ega here iye muridzi kuti zvandichiita izvi hazvisiri. Ko hama dzekusaidi kwababa? Atete vacho vasara vachembere vari kumbavu. Nonongopopotawo kuti yayadii kusiyana nazvo, kuti watorewo matanho yandiri kuonawo yokuti wambofamba wakadai wafamba wakadai. Hapana zvacho. Dambudziko riri paari wasikanawo wanomboti huya kuno timbotoya kufamba pera. Vasikana vato hanzvadzi dzake vana teta abvume anoramba ari kuramba hanzichi. Aiwa handina mari yacho. Mumwe musi iyeyu akamuti aiwa hana nzenze yachiramba. Saka womubatsira sei munhu akadaro? Unozviita sei? Iko kutoti aendeka ndo pari kufanira kutangira rubatsiro rwacho, kuti atange kuzviona kuti iye ane problem, ndo paroda kutobatsirwa. Because ipapo ndakambomubvunza mai ndikati we baba Ashi, but hausi kuona here kuti wewe there's something wrong with you? Anoti no ina ndadambudziko initori right, mukadzi wangu ndiye ane problem andinoda kuti ari kutoda kutofambira kuti mukadzi wakabatsirwa kuti asaite zvikomba. Aiwa kana iye ndiye ane problem manje, kana ndichizviona ndakagara problem iri kwaari, ada kutofambirwa iye kuti apepuke aone kuti zviri kuitika izvi. Saka ari kufanira kufambirwa, ari kufanira kufambirwa nani? Nehama dzake idzi, hanzvadzi dzake. Hanzvadzi dzake idzozi. Inini kana ukandidaidza sezvamandiita izvi kuti uyai, handirambi. Handirambi kuti paoneke kuti munhu angabatsirwa sei. Kana ndisina mari handiwa. Ndizvozvo. Hakuna kana ndine mari
yavanenge vangondisiyira wasikana vachindidaidza amai tiri kukudai handirambi ndinosimuka ndofamba handirambi. So kuhama dzekusaidi kwababa vakuru varipo vanogona kuti vange vachimubatsira ndivanani baba zvavasisipo wakashaya tete wake chaiwo chaiwo hanzvadzi yababa vari kunhingiri doko kuchevakati ndekuduka kubhindura okubhindura ndo vangatomubatsira. Hakuna kana ana baba mukuru kana ana baba mudiki? Hakuna. Baba mudiki wacho pfungwa dzavo dzakatenderera vakaroora vane mudzimai nevadzirikana kuti vari pasi. Ivo ava vasikana ivava ndivo vangatoshingaire kutofambira hanzvadzi yavo. Asi pane kwaakamboedza kunotsvagirwa rubatsiro here, toti kumachechi kana kune vanhu vanoita zvechivanhu, pane pakambotomboedzwa here kuti abatsirikane? Hapana. Kana kuri kutoda kutotangira ipapo ndochitoshingaira ndega inini amai okubereka. Imimi okubereka ndizvozvo kuti munoti mwanano hanzvadzi yomusikana uyu akanga atenderera muzukuru. Hanzvadzi yake mukuru. Muzukuru mwana wani? Omubvana wangu. Alright. Akashaya amai vacho. Unoziva ukasara kana dai une hama dzababa dzimbozviringeka. Asi inini ndakashingaira ndega 3 months ndigeza nemvura chete, singagezi nesipo kana mafuta singazori, ndichishandisa munamato. Mwari akanditungamirira zvanzuyai nehembe yake yemuzukuru. Baba ake achitambudzika naye muno mutaundi muno achibvarurirwa maunifomu achiita sei neiye mukomana achifona amai ndio zviripo ngati uyai naye timbofamba naye kuno achiramba ndaita zvifambo kuti ndakakurera ndini uchienda kuchikoro chikubhadharira kusvika wapedza form 4 aiwa ndiwe akauraya amai wangu wazvasiyana. Pandakaona hembe yake ndanzouya inayo ndipatakamushandisira hembe iyoyo ndo paakazobva auya kumusha padakushandisa munamato iwoyo. Alright. Saka muri kudii kuita zvimwe chete pana baba Asha? Ndosaka ndikutaura chatanga ndakutotangira ipapo. Pane makore mangani pachiitika zvinhu zvese zvimwe makore awandisa kai? Vazukuru vatiri kutaura nezvavo vakura ka kureva kuti makore esa Asha chane makore mangani? Ane 17. Kureva kuti pane 17 years pachiitika zvese. Saka pa 17 years dzese dzimai mamusina zvifungo here kuti ndaingoti aiwa vamwe vachavanhingirikawo vachaitawo vacharorawo mwari nani ndisingazivi kuti zvekuti ngoramba zvingeenda zvakadaro ndaingoti acharorawo mukadzi akanaka. Zvakaoma. Munoziva kuti mwana wenyu ndiye anotsvaira mba, ndiye anobika, ndiye anowacha achiitira mudzimai zvese izvozvo, kwete kuti tukuti zvakashata. Kana uchiita hazvo zvakanaka murudo hazvina kana problem. Aiwa zvangu zvakanaka. Asi pane pamwe pekuti ndichiri kuyoka ndichikurukura naye achitaura kuti anogona kuti ari kuzvikomba, votumirana mameseji. Amai Asha obva ati alright ndikuti uyu anenge ari kumunyengerera kuti dzoka asi munhu ari kuchikomba. Mai Asha obva azoti wadiwa fano wacha hembe dzangu dzandakasiya ikoko dzine tsvina, uyu otowacha zveshu. Hamusi kuona kuti hazvisinoma? Hazvikomborere zvachose. Ndosaka ndakati ndinogona kuuya ikoko kuti tione kuti pangaitwa sei. Right. Saka imimi chichuo chenyu ndechei? Muri kuda kuti munge muchiwana rubatsiro rwei pana baba Asha? Ini ndikuda rubatsiro kuna baba Asha kuti pfungwa dzake dzizarurike. Because pfungwa dzake dzakavharika, taurai kuti akwanise kuona zviri kuitika. Ende kana kuti nditozive kuno munhu anonyatsa kutozvitwo ndinozvuma hangu anditika.
zvakaoma maiti neurombo nezviri kuitika. Asi pakukura kwake akakura ari mwana akaita sei? Mwana anga akangwarira here? Mwana aigona chikoro here? Munhu anga akaita sei? Chikoro aigona zvakanyanya, andori musubject yake yakanaka. Alright. Papompo akapasa. Akapasa masubject yake. Akapasa pompo yake. Eshi. Saka akazopusiswa papi apa, akazovhiringwa papi. Handisiziyo. Ya. Na chikoro aigona zvokuti zvakanyanya. Ya. Pakaoma. Saka impane pamakambotaura here imimi sahamai kuti shamwari inini kana usina kusiyana nemukadzi uyu inini handisvike ikoko. Pane pamakambokwanisa mutaura here mashoko iwo? Namutaurira paakandifonera achimutaurira kuti atiza izvezvi izvozvi ngatisiyana naye. Ngatisiyana nemunhu here? Siyana naye zvachose. Handidi kuzvinzwa zvachose. Akabva tishe vamunyarara anazopindura. Muri kuzviziva here kuti akaenda kanomunyengerera, ari kumunyengerera kuti adzoke? Ndikutonzwa hanzvadzi yake ende atonitaurira kuti Saturday chaiyanga ari kumukadzi iko. Saka moti zvinhu zviri feya izvo? Hazvisi. Hazvisi. Apa ndiega mwanakomana one vedu weka. Kana uri mubereki akabereka inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa. Gogo vaAshi vari pano vari kutaura kuti ndatambura ini, chandiri kungoda kuti mwana wangu abatsirikane akwanise kungosvinuka chete. Anditi chete rubatsiro muri kuti chii? Kune vemachechi, kune madoctors chaivo vanoongorora pfungwa dzemunhu, and then kune mapostori, kune maprofets, kune ng'anga, kune chii. Imi muruda chigo? Ini kana kumaprofita ndinoda, kana kwadhokota kwacho chaiko anonzi anogona wacho ndinoda omboongorora pfungwa dzake. Chamuri kuda kuti mwana asvinuke chete akwanise kunyatsoona munhu akadzidzawo. Heshi. Kana chigadhi chaari kuita chikungoita hake akadzidza zvokuti mwana wangu akasvika chi form 4. Wakasvika form 4 akapasa nemasubject ake ese? Anayo izvozvo masubject yake. Mukaziva masubjects ake anawo kuti ndapi neapi? Ndakanganwa asi akapasa. Chamunoziva nechekuti akapasa? Ya. Maths akapasa, science akapasa. Maths, science, neEnglish. Ndisikuziva zvimwezvi kuti akapasa meno. Asi akapasa? Akapasa. Haasi kufanira ungachiita zvari kuita izvo. Ya. Zvakaoma. Uyu musikana uyu haana kuzonyora hake form 4. Inda mari. Alright. Mari yakanonoka. Akanonoka kutumira mari. Ndiye anga akudzidzisa. Uyu ndiye ari kutodzidzisawo futi hanzvadzi. Ndiye anga akudzidzisa hanzvadzi dzake. Heshi. Yakanonoka kuuya. Vazorega kunyora payakazoya mari zvandavhara. Heshi. Kwakadi kuzonyora kuri rinoteerera. Anga kusenza zvake. Handiti. Sure. Vangozvisiya. Alright. Okay. Anyway, muchironga chedu chanhasi unoyu rikaitimire pano, asi mazvinzwirawo gogo vaAshi vari kutsvagawo chero ana anokwanisa kuti angachibatsira kuti baba Ashi vaone kuti vanobatsirikana sei. Ndochironga chedu, make it or break it.